sei? Mnangoti pamusoro mambo chete. Ini takagarisa magadheni edu tiri pamwe chete. Taenda kugadheni, mombe yakaedza kuda kupinda mugadheni. Ini ndenge ndakagara pasi, tete wandinogara nawo ndikati tete torai mavhanu kuti gayo pagomba renyu muti ukandira mombe inotiza aizorambi ndiponga nekunoka. Tete wakadaro zvadaro izvozvo izvo tete waona baba wakati ari kudzinga mombe yangu ndiani. Tete havana kana kumbodaira, wakadzika nemupanda wegadheni wakati munhu ari kuti ari kudzinga mombe yangu ina zvinotenderwa here kuti kana mombe yasvika pamupanda inoramba yakamira ikara. Tete bvafamba ndogumana nababa havana chawakambotaura kana handiori kutema mombe yangu iyo kutse. Indendera ndakagara pasi mugadheni imo ndikati pane chashata here makutuka mwana. Ndikanzi nababa pamhata pako kurumidza kunyarara kudada nagondwa wako maziza achipururudza. Uri kutadza kuziva kuti gore rapera wakapedza gore rese wakarara uchirwara uri kuwana wako. Uri kudei kuno kugadheni muchatakura magumbeze kuya kuna hapana chamunokohwa gore rinomomo. Muchatotuta magumbeze muye mugare muno. Gadheni kuno kugara kumba usave kuno rinda machongo ako kumba uko. Ndokune ndambobirwa jonge rangu nemuzukuru wake. Saka ndakabva tataurira nangu nemuzukuru wake bvatawirirana. Abva andibhadhara mari yejonge rangu zvapera. Saka kutuka wakanditi rinda machongo ako ainditukira kumuzukuru manje. Saka enda unomangare kwaunoda. Ukanganwa kuziva kuti kune wakambouya negenga wani akabva maziso, iwe uya nerako wani anofa. Ndiwo masoko angu. Aitaura genga ripi? Handizivi genga iri aitaura kuti iyo hanzi wakandituka unodiji Kwete mambo inini handinatowatuka mambo ndakatotaura nawo nezvakanaka. Kutaura nawo nezvakanaka zvakaita ndezvekuti mombe dzeshokwadi dzava dziri pamashanga dzichifura mashanga kusati kwamwini. Mbuya wakabuda mugadheni mavo wako wabuda kuya kutera kwakwine mombe wanonga matombo avo watanga kudzinga mombe kutemwa mombe dzedzi. Ini ndakasendera kubvunza nyaya dzava dziri kusaidi kwako. Ndikati mbuya zvomutemwa mombe ikadzi pamashanga wani nyanzayo mombe idzidzi dzakaparadza zvinhu zvangu zvakawanda mugadheni saka dzinopaza mugadheni. Handibvumiriba kuti dziswembere padhuze nemagadheni. Saka dzinofanira kufurira kure nemagadheni nekuti dzakaparadza zvinhu zvangu zvakawandisa. Natayo wakazve kana mombe dzakaparadza zvinhu zvakawandisa mbuya muti munoziva zvinoitwa wani kuti mombe kana dzaparadza imwe munoziva maamunhu mukuru munoziva kuti zvinoitwa sei. Hamunodzingirirani bani chipfuure pambuya ibva kuti afokoro tisoko majaya kuti dzamwani asi ndikenge ndichitaura nawo nezvakanaka. Watadzokera kuenda watadzokera kuenda kugadheni kwavo. Handina kuziva kuti mbuya kutaudzana kwataita nawo kana pane chandakanganisa here kwavari. Mangwana acho ndakaona inini sabhuku vari kuuya waine vamwe vakadzi vatatu wenzire dzimombe. Nyanza kuuya kwataita shumba ndinoti tete sabhuku vacho vanoerawo shumba. Kandi shumba kuya kwataita isusu mbuya mauye wauya nenyaya yavo vachitiwo iwe wakawatuka kuti mumwe. Saka ndiyo nyaya wauya kumangara. Ndoti aiyo inini handina kuwatuka kuti murwi wambuya. Nyaya yatakataudzana nawo kunoku ndeyekuti mombe dzaifura pamashanga. Iwo vawabuda kuya kudzinga mombe vachitema nematombo. Ndikavabvunza kuti aiwa munogona kushaisha mukatema mombe idzi ziso. Mbuya dai maitiite sei masiyai ipapo ndiri kudziona. Ndikanzi nyaya yakamhangara kunoku ndeyekuti mwakawati imimi mwakawatuka kuti murwi. Ndikati aiwa iwo waiti kuti mombe dzaparadza zvirimwa zvakawanda mugadheni mavo. Saka inini kunoku nyaya yatokutoziva ndeyekuti mugadheni mavo makaparadza zvirimwa zvakawanda. Saka ndisina kuzoenderera
kumberi nekutaudzana nawo nekuti ndakanga ndakuziva kuti mombe dzangu dzaita dzatadza tanzaiyo nawo iriko iwe kutodiwa kupi kumusasa tata ini yekumusasa handisi kuiziva nekuti inini kumusasa manje zozava kuita ndezvekuti mbuya wachavakufunga ina handichachisivi kuti tiende kumusasa dai mavati mimi matora committee 7 mauya kuno kune zvatainetserana zvacho tainetsera nenyaya yemombe dziri kufura pamashanga kwete kumusasa ndoenda kumusasa ndakavatuka here nyumba ndaive vari kuti tiwewo wakaditi muroyi ameno zvawakazorongawo mbuya vanasabhuku nyaya yavachibva vaendesa mberi kwashe kwayabva ndaona tsamba yavo kwashe tekudzi andaona tsamba yavo yakubva kwashe tekudzi zvanzi uri kudiwa kudai ina handina kukwanisa kuregera kuenda kudai ndakaenda ndikenge ndisina mari nguva yacho iyoyo yedare asi ndakakwanisa kusimuka kuenda pamberi pedare kunotsanangudza sematsanangudzire ndiri kuita yaya kuti inini mbuya handina kuatuka zvairoyi nyaya ndakavabvunza ini ndakavabvunza mombe kuti mbuya musateme mombe munogona kuposa mukadzitema maziso zvinotoita mistake yekuti mimi maindi mune matokanganisa zvanzaiwa mombe dzakaparadza zvirimwa zvangu zvakawandisa ndo nhau yandakataura futi kwaisha saka iniso sikutonekawo kuti mbuya vari kuti tini ndakavapumha uroyi wacho handisi kutoziva kuti ndakavapumha mapumhiroi asi nhau yandikuziva ndakatsanangudzana navo nenyaya yemombe kuti mombe idzi mbuya musateme nematombo ndichitovatsudza ndo nhau yandikuziva iwe mombe dzako dzakadyawo here mugadheni ravo mubindu ravo kwenguva yakareba ipapo mambo inini handizivi nekuti iwo ndo wakavachipurisa mazwi ekuti mombe dzaparadza zvinhu zvangu zvakawandisa batika hawangatauri muromo iwo zvisina kuitika ka vari kutaura kwauri tiri kubvunza kuti iwewo zvakamboitika here kuti mombe dzako dzakambopindawo mugadheni mavo kwenguva yakareba inini iwo hawana kuuya vachindiudza bai saka ini kuti ndizive iwo ndo kunge wauya vachinditaura kuti mombe dzako dzaparadza zvinhu zvangu zvenditoziva kuti mombe dzikadya munhu akuparadzirwa zvinhu nemombe anouya nadzo mumaoko memuridzo wemombe dzacho kuti mombe dzako idzi dzandiparadzira zvirimwa zvangu kana kuri kuripiswa oripiswa zvirimwa zvako zvadii havasati vambokutaura kuti mombe dzako dzadya mugadheni mako havasati ichokwadi here kuti mombe dzenyu dzakadya mugadheni menyu dzake dzakadya mugadheni menyu kwenguva yakareba nanambotaura naye izvozvo mugadheni chirimo zvochiri chirimo taakushanda mugadheni kuti mombe yamira kumupanda kumusoro wamukati tinodzinga kuti dzirege kujairira kuya kunopinda zvokuti mombe dzako dzadya mugadheni mangu kwenguva yakareba zvana kutaura naye tete wandakatuma ina handisidini futi ndakadzinga mombe iyo tete wandakatuma kuti torai madhaka murudika muti wa mumupanda mombe inotiza ndizvo zvinhu zvakaitika tete zvokuti zvirimwa zvakadyiwa wati izvo ari kutotsandira zvakamuti inini ndakabuda kundotema mombe idzodzo nematokomai handifungi makumba angu anotondirwadza nendakatigara pasi ndichindzidzisa tete wakuti itaisoo matiri kushanda ndakagara pasi ende handina mbosumuka ora tete ngauya titaure zvakaitika ndataurawo zvakaitika tanga tiri mugadheni nagogo inini kushanda zvandaidzidziswa nagogo gogo wanga wakagara saka pandaidzidziswa nagogo gogo wakabva waona mombe iri pamupanda yatoisa musoro mugadheni medu mutumbi wayo wanga uri mugadheni kwababa asi musoro wanga mugadheni medu ndopandati matiko gogo zvikanzoona mombe tora tumafu ukati waya inotiza ndofandatedzera zvataura gogo fandatora shuwa tumafu twetu fandati waya shuwa mombe yeye ndobva yaenda saka babawa ndofatanga kuti ndiani yeye seinini nzvimbo yandisati ndagara ana ndisikavazive baba ndobva ndafamba nemupanda wegadheni
ndobva ndanosvika ndobva ndanomira hangu. Ndamira kudaro babawa ndobva watarisa uso hwangu. Ndobva wati iwe uri kuitei ipapo? Putse ibvapo. Saka gogo ava vanga vakagara pavakagara zvikanzi ko muri kutuka mwana zvashata here. Baba vakabuditsa muromo kuti pamhata pako wazvinzwa, pamhata pako wajaira nagondwa wako nemazizi ako achipururudza. Wakangama kuti gore rakapera, wakapedza gore rese wakarara, mazino ari mudenga, uchadzokera futi. Enda unotora genga rako uye naro. Wakangama kuti kune vakauya negenga ravo wakabviswa maziso. Enda unomhangara kwaunoda. Ndaenda ndati baba, mashoko amuri kutaura arema, zvapera, musatuka neba. Ndo matsuriro andakakwanisa kuita baba. Kana nchiwanyepera ndawati aiwa tete hamuna kunditsura. Ndo mashoko andakanzwa nababa. Atenda izvo zvirikupupurwa kuti wakawatuka wadari yako ande mugaro muno kuonekwa kuona makamera zviona namo habvumi nyaya yake kuramba kuenda kumusasa kudarira sabhuku akauya kudare kwake kuramba kuenda kudare rasabhuku akatoti ndikaendako ndine vanhu vakandimaka handiendi neundururani hwake iye nhongo mukomana iyeye hawirirani nevamwe mumusha iye atori kumunda kunze kwevhileji kwakeka mumunda. Saka kundosangana nambuyava vanotondosangana kumagadheni ndokwakaitira izvozvo. Vanhu vevhileji ndokumuti ndauye timutongi endogara. Patazobvaunza tipandiri ndobva ndamudaidza. Zvari kutaura izvozvo ndizvozvo zvokuti anoti mbuya ava vanorwara nemakumbo zvatinoziva. Wakasimuka kubuda mugadheni maoko ndononga matombo kundotema mombe dziri mugadheni make. Ndakaona senhema izvo. Kutaurwa kwaitwa namai nemuzukuru wavo nekutaurwa kuri kuita mukomana iye muridzi wemusoro kunongoratidza chete kuti hakuna munhu anombobvuma, asi kutuka akatuka zvechokwadi. Ichi ndo chinonzi chokwadi chataurwa namai. Hawangamboti wakarema wogoti ndakutsvaga mari yekuenda kunomangara kunyaya yakadai. Zvakati warwadza ende uya akazviita pepozita achiziva kuti ndinoadherera akanotsva wanoenda kupiwa wachiti wakadai so kushinda ake kungonzvenga zvekuramba. Asi ndizvo ndiwo nyaya chaicho dai kutonzi kuti nyaya ikasopera kutoti agwewewe chete mutongo wake chete dai atokumbira kuti ndirerutsire ivo ndakachitaura ndakashatira kwete kuti arambe kuti andinongozvita haangambobvumi. Taura iwewe apa wataura nenyaya yejongwe kare kacho iwewe wakazotaura futi renyaya yejongwe muri kumagadheni ngekuti iwewe uri kuti hauna kutoka asi ndakataura kune kutaura awachikuona kunge kutuka iwe uchiti uri kutaura wakataura renyaya yejongwe uri kugadheni. Handikatauri nyaya yejongwe ishe inini mambo nyaya tiri kutaura nyaya iripo. Hatitauri dzimwe nyaya dzatine tisinei nadzo. Ndini ndaitaura nyaya yemombe ndiyo yandaitaura dzange dziripo. Pamusoro yemombe pazvaiitika ndatitori nemudzimai wangu tatitori mudzimai wangu anga atoripo vaiitika zvese. uyatinzwe mudzimai wako angauya
mulukwana mombe yakanga iri papi payakati yanga iri kufura mashanga mako saka toti isusu munhu ouya kutina mombe inofura zvayo mumashanga mako ungashatirwe here kana kuti zvino unosekerera hatina kutaura digiri ungashatirwe here kana kuti unosekerera mombe yako inongofurawo zvayo hausekereri. Saka munhu akauya kuzotina mombe iri kuzvifurira zvayo mumunda mako unoti chii kwaari? Ndo zvatiri kubvunza iwewe kuti munhu ouya kuzotina mombe iri kuzvifurirawo zvayo pamafuro ayo, iwewe unoita sei? Ndakangobvunza mbuya ndichitobvunza mbuya mombe dzamuri kutema idzi muri kudzitemera idzi kukura pamashanga zvikanzi mombe dzakadestroya zvinhu zvangu pai mugadheni. But iwe unomutaura here nemazwi akareruka? Ipapapa ndakamutaurira ndakataura nemazwi akareruka izvo. Ndiwo akataura nemazwi iyayo kana kuti baba akataura naye? Inini ndindaitotaura. Konge baba wati ndini ndakataura naye? Iwo baba wakataurawo inini kuti ndikataura. Mese mukataura? Muchitaura nemashoko akaita sei? Nekuti munhu auya kutina mombe iri kuzvifurira hayo kumashanga ayo. Mbuya mombe ndedzangu. Ini ndaifungidzira kuti iwo matini auri kuita pamwe mombe dzekusamuyawo. Kumwe iwo akungoti mombe dzekupi? Dzekusamuya. Ndikatoti aiwa mbuya mombe dzamuri kutina mbuya wambonyarara wazodaira baba yakati we ndikati mombe dzamuri kutina idzo ndedzangu dzekufura pamashanga. Ndobva waramba wachitina? Ndobva waramba wachitina ndokokatanga kutaura. Saka iwe ungazvitore sei? Ina handina matorera ndakaita sei? Achiramba achitina mombe dzako dziri kuzvifurirawo hadzo. Hausikuona kuti panotori nehasha ipapo? Hasha dzacho ishe taida kudzipedza nenhau yekuti matauro aita mbuyawo ndandisina chigumbu nambuya kana tatine kutaura kwaita matauro aita mbuya wakataura kuti mombe dzadestroya dzaidestroya mugadheni mangu. Saka ndakamirira kuti pauyawo anoona tionesane mbuya zvautaura kuti dzakadestroya toona kuti aiwa apa pasati pauya kasi mombe dziri kutinwa. Wari kuramba wari kutina mombe sekutaura kwaita kuti wakaramba wachitina wakati mbuya siya ini mombe dzangu sekutaura kwaita kuti waifunga kuti pamwe imombe dzewamwe ndobva wawamisa ukati aiwa wakaramba wachitina. Iwe wari kuramba wachitina tinoda kuona kuti unondoita sei? Aina hapana zvandakambozotaura zvino. Murume wako iwe hapana ko murume wako anozviona sei? Handiziva. Ngozi wari kutina ka mombe dziri kuzvifurira mumunda menyu mumwe munhu ouya wadzitina. Hausikuona kuti ndo panopa hasha ipapo? Changamira hadzisi hasha chete patazvimomira hadzisi hasha chete ka murume ayazozwa kuti kutina mombe nematombo mubekana kuti kachi maziso ende murume nyaya kuti ndakataura nawo zvakanaka nechinhu chinoputisa maziso emombe munhu anotina mombe nematombo hasi hakusi kuroya kwekaputika ziso. Aiwa isaifungidzira kuti munotaura zvakanaka vaita madzingira vaita mbuyawo nekufungawo kwangu inini madzingira vaita ndaifungati pamwe mbuya urudzinga sekunge mombe dzawasingazivi kuti ndedzekupi wanaoziva ndedzekuti matiro zvanga zvine ukasha amwe iwo asi pandakazovadzora ndikati aiwa mbuya mombe dzamuri kutina idzi imombe dzani dzangu regai kutema mombe mbuya dzinogona kutushuka maziso ndozvandakadii. Iwe wakataurawo zvemaziso murume wako achitaura zvemaziso it means kuti papa richiiswa fosika tichiona eji yambuyawo wangaise tombo here rekuti rinondoputisa ziso? Ishe ini nawe mafutora nawe yatinayo panapa nditombori nemombe imwe yatinayo izvo zvitaura kuno nawo itori nerota rekutema. Inzwaka tiri kutaura eji yawo awo eji yambuyawo yagogwawo wangaite here simba rekuti wachitema mombe
wangaite simba rekutema mombe zvinokwadza here? Ise ina handiziva ini ndaitongotsurawo handina kuti mbuya wane kutema itema kutaura kuti waitowatsura nekuti zvino waiona kuti zvinokwadza ziso tichiona kuti wangakande dombo rine simba here mbuya nekukura kwawaita zvekuti mombe kana kuti wangakande dombo rekungosvosva mombe kuti dzende zvinozvirika. Munhu ane simba semukomana ari mumashure uyu ane simba rekuti akakanda dombo iro rinondokwadza chi mombe kana murume wako aiwa isu hatisi kutaura imwe mombe tikutaura simba ringabve apa rauri kutaura kuti wangaite simba here rekusvosva mombe nekuti mombe dzakawanda dii wangaite gone here kuita simba rekuti wangasvosve mombe zvokukwadza mombe apa? Kwete mambo, kukwadza mombe hawakwadzi. Ndosaka isusu tisina kuitawo shungu nazvo kuti tiende kunomangara nyaya iyo kana tiende, asi pane zvakazoitika mumashure macho iwo hatina kunomangara wari iwo takatonomangara kuti takatemerwa mombe. Saka takufungidzira kuti mbuya wavo zvaitina mombe isi hatisi kuziva kuti akatema ndiani. Tikatoenda kuna mupolisi nyaya iyo tikatoipedza. Makazoenda kumashure menyaya iyi? Handiti wakanga wakutsvaga kuti paita nyaya waakuenda kumapurisa kuti undonatsurudza nyaya iri chii iripo. Chekutanga nyaya yenyu tichitora nyaya yenyu yamuri kutaura, nyaya yenyu inotoshatirisa nekuti munhu uyu atina mombe mumunda mako zvisina chii authority. Mombe yako iri kuzvifurirawo zvayo handiti munhu uyo ane matombo achitinha mombe yako mumunda mako zvamairi kuzvifurira kusinei naye, izvozvo zvinotoshatirisa. Hautauri zvakanaka nemunhu. Saka totoona kuti izvozvo zvamuri kuti ndo zvakaitika ka ndo zvaizvo zvatinoratidza kuti nyaya tinotoona kuti chi ndo zvinotoshatirisa nekuti mbuya wakaita zvisina kudii kunaka. Tichitora nyaya yenyu imimi mambo ndinozinzwa, asi saka zvakuda isusu takatora kuzvibata. Haungazvibati zvinokushatirisa mumwoyo, asi iwewe hauna chimwe chinhu chaunokwanisa kuita pane inzwa hasha. Hatisi chinhu chekuti chinofungwa. Hasha inokutora pachiitiko, unozotofunga leta kuti ndakanganisa ndatsamwisa maningi, ndo zvinoita chii hasha. Toti isusu nyaya yamuri kutaura ndo yakaitika, tiri kuona paine chii kuti wakatozotuka mai yavo nekuti wakauya kutina mombe mumunda mako, iwewe mombe yako iri kuzvifuriro zvayo. Saka zvakakupa hasha kuti uwadii uwatuke. Asi mai yavo varikutati ina hana kutomboendako nekuti handigoni kudii famba. Toona kuti zveshuwa kufamba wagoni, toona simba racho rekutema mombe zvingatukisi zvingataurwe zvamuri kutaura imimi kuti waitina mombe, toona simba racho futi hawana. Saka toona kuti imimi zvese muri kudii muri kunyema. Saka naizvozvo danira kubata inechi nemhosva. Mambo panotukana vanhu zvakafanana nenoise ikatanga kuitika papublic kwanza, vanhu vanongouya vachibva chero kuya kuda kuona kuti vanhu vari kumbonetsanirana chii. Hadaidzi munhu anongouya kune magadheni akawanda. Mambo ari kutaura zvakanaka, munhu anofunga common sense zvinofanira kuitwa nemunhu chaiyo. Mambo akutsanangura mombe yaifura mashanga mayo mumunda mayo, mombe yaitemwa nematombo. Uri kuzviona ndo muridzi wacho. Mombe yaitemwa nematombo, uye utori neimwe mombe itori nechironda chekutemwa nematombo, haungatauri zvakanaka. Kana dai nandirini unototi utuke rapenderwa kunzi mababa nemhosva chimirire mutongo chekudare hapasisina madifensa wamambo wada kuti vafundikana kuzvidifenda kuti mababa nemhosva chimirire mutongo nekuti imi maramba nyaya chaiyo dayanga iri nyaya iyo yekusvosva riri kugadheni kwavo, taitoona kuti aiwa hapanai matukano aingaitike nekuti zvava zvisina chii ndokubva maramba nyaya chaiyo chaiyo kwakunoronga nyaya
but nyaya maronga tatoona kuti ndo nyaya ine mhosva. Asi ishe pakajiwa tokumbira kubvunza kuti pakajiwa kwacho sei pasina kunooneka kuti kuone pakaragwa sei kunoona pakajiwa kwacho. Wambotaura ere kuti mombe dzakadya mukati mangu? Vanombotaura vati dzakange dzakutoda kudya. Aiwa paita wachibva wasvosva mombe tiri kutaura zvawataura mombe yakanga yakuda kupwanya kuti yapita chihafu ndokwakati svosva mombe idi ibve uyo ndokundosvosva mombe ndokutaura kwawaita imukati aiwa mombe sandizvo mbuya wakakutora kuti tina mombe dzadziri mui mashanga tikati orit akutora nyaya yenyu imimi yamuri kutaura nekuti iyo yambuya madii mahirama ngatichede nenyaya yenyu yamuri kudii ndokuona kuti nyaya yenyu imimi inotoshatirisa kutodarika nyaya yakanga iri kugadheni kwawo. Andipaona tatora nyaya dzese dziri mbiri yataurwa nambuya kuti ndo zvakaitika mukati aiwa sandizo zvakaitika isu zvakaitika ndezvizvi ndokuchiona kuti yenyu nyaya yekuti mombe dzadziri mumunda menyu 1 mbuya ndokuya kutema mombe dziri mumunda menyu 2 ndokuona kuti apatone mhosva kana watema mbuya mumunda menyu imimi ndokuya ndokuona kuti right mutori neimwe mombe yakatombotemwa ikakwara it means zvese zvakabva zvakupa ichi hasha mashatirwa mochiona munhu kana kutorowa maitorowa nekuti mati panyaya yakatoona kuti nyaya yakafamba sei ndo mafambiro atakuinterpretera inyaya yenyu ndokuona kuti apa zveshuwa panounza chii hasha zvapanounza hasha panotaurwa zvakanaka here ndokuona kuti aiwa vatauri zvakanaka nekuti hasha even kuuraya munhu anorayira dhora ozotofunga kuti konda muurayire chii tine nyaya dzinobuda dzekurayira dhora mbuya ndokuona kuti aiwa inini hangu handidi zvekunditaura nemi ndokuuya mumatare kuti mundidi zvandakatukwa ndakatukirwa pakati ndo saka ndidarira kuonai kuti mune chii nepamusoro penyaya yenyu yamadii yamaunza. Asi ine shendine kubvunza kuripo kokuti amai amai uno mudare ukadaro tinokukangaisa yakuti tikorekte ishe ndeawa ndo vanonzi ishe awa vanonzi mambo makoni vane madzisha akafanana neenyiwa vaya 58 mukawaisa mukangoti ishe futi kutara mambo yezvinezvi munobvisa mari bozi mawadzikirisa chitaurai tinzwi takuinda kutaurai kuti ngeenda kubatai nemhosva panyaya yenyu yamaunza imimi muchiramba nyaya yawo nekuti nyaya yawo ndo yakanga ine mhosva yamakapara asi makandoronga nyaya yenyu ndokuona kuti nyaya yenyu ndo ine zimhota rakatokurisa kudarika nyaya yayo wanga wadi waunza mambo inini ndiri kuchema kwandina kuchema kwekuti ipapapa kuti nyaya izokwanisa kuenda kumberi ipapo patakati tuye tionesane zvaitaurwa nambuya hapana wakauya kunoona ndozvandikutaura ati izo hatikazvizii izvozvo inodzodzera nyaya yandaunzirwa nani nambuya awo kudare kwangu rai wanga wabhadhara chii wawana mbuya wati vanoda kubhadhara nemombe mambo nyaya yekupumha yauya muno ngemombe ndewanga kutotanga kuchema sezvambotaurwa nacho ino wangotanga kungowawata nhema dzega dzega dzauri kutoita dzauri kufrema saka nyaya yekupumha ngatuke mukadzi mukuru mbuya wakadaro kuti pamhata penyu saka ina gondwa chikwambo chawanonga kuti saka mbuya wawane chikwambo yaunga kuti wanacho zvaiwa nani tauisawo kuti takuwaendesa kuseri kwechuva saka hapana vari kungowawata petingotuka saka unoripa chii taapa judgment mombe changamire ngwape mbuya wa mombe imombe yamama nembudzi yacho vanotipa mari kodaro
teererai taapa judgment ya zvakaitwa nemurume kuti abate muromo asangotuke tumwa wamwe moto vari pechi toda 2-1 2-3-1 vari pemombe kuna nembudzi nato dzinoyakona mari mari ngamire ndinotsigira ipapo unaishe Ndoudzwa right modoripa mombe kuripira chembere uyo nekuti kutuka vanhu zvinonyadzisa kune mukadzi mukuru akadaro mbuya wabvezera mbuya wako iwewe uchivatuka zvakadaro tinoona kuti kushaya unhu saka unofanira kuti undoripe mombe yekuwaripa watuka wounza mbudzi 3 kudare nembudzi 1 kuna Ishe unozvibvisa rimwe ipapo kumambo inini ndatokumbira Rangu izvezvi ndingori munhu ndongakupera kwefoja dzatinorimao idzizi ndopandinotowana mari izvezvi ndingori munhuwo atoriwo munhu but unofanira kuti utotanga kutoona kuti tizive kuti right mombe i350 350 mbudzi ma 40 dziri mbudzi 4 160 dzese dziri 4 plus 350 mari yako ita mari 350 plus 150 160 yoita 510 510 right makosi ekumuunza kudari maisa mari right pamombe iyoyo ndo ichatora kavha nemakosti enyu ekumuunza kudari haachabvisi mamwe makosti manzwa here pa 350 apo ndo pane makosti ekukuunza ekudari haachabvisi imwe mari pamusoro 350 unozvibvisa rini taura muchiita tineyo 510 but izvozvizvi uchitobva panapa unondobvisa mari ya 200 yekundoti ndafanobvisa kana kuti mari tozokupa ero yaunondobvisa izvozvi hauna mombe here kudaka kwako haana mombe here izvo zvaitema zvazvo aiyo mombe ndedzeakadzi yangu kutopiwa matsotsi mukadzimamumwewana right asi matsotsi chipisiro 3 ndedzemukwasha mombe ndedzatezvara tokupai 1 month to pay 510 munotengesa mombe 1 mobhadhara mari iyo inokwana mukanotengesa mombe 1 tokupai mwedzi kana wasina kubhadhara pamwedzi watiri kukupa 1 month to pay munodzoka dare roenda kutora kana dare rakuya rinenge rakutora mombe dzakawanda nekuti vakomana vanenge vakuda mari yavo yebasa apatoina chisimukai mende right next